Ini ndauyawo nenyaya yangu kwamuri vedu vedare mundibatsirewo. Ndiri mukadzi ane makore 39 ekuberekwa. Ndinogara kwaMutasa. Ndakaitawo problem yekuti ndainetsana nevanhu pasina kana zvandambomutadzira. Ndakaitawo problem yekuti ndaiti chero murume wandawirirana naye aibva angondisiya ndisina kana chandamutadzira. Ndakaita vana vangu 5 vese vakasiyana ana baba vavo. Vavariro iri yekuti dai ndawanawo imba, but ndaizosara kusununguka ndave ndega ndasiyiwa. Gore rino 2023 ndambosiya zvekuchechi kuUnited Methodist kwataimboenda semhuri, ndikatanga kuenda kupostori yemadzibaba. Ndakatanga kuitirwawo zvandaitirwa zvekubatsirwa. Vakanditi wakagadzirwa naTete vako hanzvadzi yababa vako, unofanha kuitirwa mhiko uvewo nemba, mhepo iyi idzokere kumuridzi wayo. Ndakanzi tipe zita remutupo tiite zvatichaita. Ndakavapa. Ndakazosara kusvika kumba zvichinzi vabereki vangu vanga vaendeswa kwaTete kuhospital kuBhonda, hanzi vangodonha. Ndakazoteera mangwana acho ndakavaona asi vakamuka vakastroka. Tetewo vakazotanga kurwara uye ndinorota vachiuya vachiti, Amanda ndiregererewo, ona ndaakuparara, shuwa ndini ndaikushandisa. Izvi zvakandipa kuti ndidzokere futi kwandakabatsirwa. Zvikanzisiya vakadaro kusvika vataurira vanhu vese varipo kuti ndizvo zvavakaita kuropa rako, vakarega vakafa hauna mhosva. So panoitwa sei apa nhai vedu murimiwo vedu Same day pavakatanga kurwara, murume wangu wandakasiyana naye wekuguma akabva afona achinditi ndichauya kuzoona mwana uye toronga kuti togara kupi tivake musha. Sorry hako, handizive mweya upi wakaita kuti ndingokufuratira mumwe wangu zvekudaro, but chiri kundidya moyo ndinoramba ndichienda kuchipatara uku every visiting hour. Tete havasi kureurura kana kutaura, asi ndinongovaona kuhope kwangu chete vachikumbira ruregerero. Vakafa zvinorova here? Handizotore ngozi here mangwana? Thanks guys kune vachabatsira.